Sekuru Benzo, ita zviri sei sei? Matopedza kutaura? Yandukuwaridza yese yamuona kuti ndizotanga kuisa silabu yangu iyo yamukuona yemba yese haisi kuti iyi ndo inokwana kai aiwa ndine imwe kukonako iyo andopedzawo iyo ndozonoti zvasara papi zvapapi but asi ndovimba kuti yevinopedza inoigeji nekonako iyo saka ndiri kufunga kuti iyo inoi ndaigeja yobvone kunoku yevichienda uku iyoyo kuti iyo iruko iyo yobva neikoko yevichiya kunoku aithink kuti pazvinonosanganawo pakati apo zvinoona sei zvinofamba sezvinopedza Saka Sekuru Ben, morosa vanhu ndakumbedzokera kuchikoro kumashoko. Ndisese geza ndakumbodzokera kuchikoro kumashoko ngobetserana kulebheni kumbotakura mabhara nechichi Saka Grovos waufa. Simdzari wako toni. Uri bisirei. Ndipo ero toni. Ndipo ripfeka ndakupfeka. Ndakuna ndipanire. Grovos risira ndakatenga leo chiti kunotonora. Visiri. Ndone mai Sekuru Ben mona zvichitera. Tonga to iwe unotora Grovos cheka kuti itere kujima. Zvoitera izvo. Ndozvo makanyengerana kuchikoro. Tiriende ku saka apa uri uda kudii iri Grovos ndakaritenga dai harisi hamusimi ndini iri Grovos hamusima ndambobvira ndaenda nemaglovos kuchikoro saka waenda nechii wakaenda nei hapana saka wakariwa nepi Grovos ndiri shamwari yangu shamwari yako kubva ngokupa Grovos yakadai uye alright uyakuri kusaoni mangwana vanhu vari kumbodzokera mangwana toni ndamukomana kuHarare kuti anokwira mabhazi ave kumashoko as usual saka ni munonzwisisa zvikuitika manje gore rino saka nguraitoni Sekuru Ben apa pachii chikuitika chiri kuitika panapa ndechekudai so hama neshamari katiri pabasa renyu rarechiita iri imi kana mati pabasa toda kuita basa renyu nemazvo zvinove perfect zvisizvoti tinotsotsa kana kuti titi zvingonzi zvaitwa asi mumasuro mezvinguva zvozove neera kana kuti kadambudziko muri kuona apa twine iyi pataidira mumagravho edu nhingi hardcore iyi taingoisa yakangozara saka iyi twine iyi iri kusenza spirit level twine amuri kuona iyi iri kusenza sespirit level zvimwe chete nespirit level kureva kuti patakadira isusu hardcore iyi takangodira random yaitozara iyi yakanga yakasvika ipo patambo yakapfutira tambo asi taida kuzoona kuti pakuparadzira kwedu iyi ndo concrete yedu zvainenge yakaita sezvi ndo level haifaniri kuwanikwa yakapfuura tambo iyi kana yawanikwa yakapfuura tambo iyi panoiswa flow zvinoti ichange yane hambu paitwa iyera basa saka twaini ndo yelevel iyi yekuzoreva kuti pandichazoisa inini concrete yesilabu ichange iri straight netwaini zvaindimanaja kuti pandaisa hardcore iyo
ndaida kuwana chidhina ichi ndo chandakaisa pahardcore iyi ndamuri kuona inove yechidhina ichi nokuti inini pandaiita izvi zvinhu zvangu izvi ndakange ndakasiya zvidhina zvangu 2 zvirova kuti 1 ichi ndo chakadyiwa nehardcore iyi zvakanakirei kuti tikudze hardcore iyi pakukura kwayo sechidhina ichi zvakanakira kuti painogara hardcore iyi yakagara padhaka saka dhaka rakachinge tarirama tinorama but sedhaka rinozotota nemvura nekuremerwa rinozodzika saka kana isusu tichinge takaisa tumatombo tushomanini tinongosvika apa tutombo tokunyenyengedzera tunokumidzwa kutera dhaka riya zvinozoita kuti kongreti yedu yatinenge taisa pamusoro iya inobva yatero fila yedu yatikange takaisa ndo inofamba saka fila tikaisa asi hardcore iyi tinoda kuti iite sechidhina ichi toitsindira iyoyi vichatibatanidza nekongreti yedu yechidhina ichi saka tinenge nethickness yakadai so yekutakura maflozi imba tinotane floor nekongreti yedu iyi yakasimba saka mvura yakazonaya sei pasapo dhaka chero rakadzinzi radzika asi matombo nekongreti hazvidzike saka zvirova kuti toramba tine ngedi yakasimba. Alright. Saka apa kwese kwakazolevhuliwa zvidhina zvese zvaari kuona izvi zvanga zvimboda kuona kuti haufa icho chivheranda chazolevhuliwa here chivheranda chazochigadzirisa chazochipedzisa hava pakashata sandizvozvo aiwa ndizvozvo zvokuti dai vanhu vaita anodhura watiri kushandira panapo aiwa ari kuita zvinhu zvake nemazvo haana kuita kumwe kwanongonzi chingoita kuti zvipere tikati makatitoti zvipere kunozodzoka futi mangwana kumabhidha vekushema tv zvinhu zvacho zvakazodai asi munozokanganwa kuti ndimi munoti ngavangoita kuti zvinhu zvipere kuita kuti zvipere tinoita but zviri riski bosi kaera kaya kanozodzoka makurarama imimi paimba yenyu mozodzoka kwatiri kumabhidha maybe vanhu vanenge vachitiza zvafanira foundation yakaenda mudenga because pamariversend 1 load yanga iri 15 cubic then ayo mavhu muri kuona ayo ndandati kuri mangoti mavhu alright nganitengedze futi right so zvakafanira apa tabva papa bricks kuti tati around 25 to 27 because 24,000 zvakapera zvikanotora rimwe part of imwe load tobva ipapo toenda pamariversend load pakuti foundation footing pakashanda 15 cubic load yakangomira yega then makwari stones munomu handisati ndanyatsa kumaona kuti atipapi so most of the people kunoko I think ndo zvinenge zvakarekomendwa kuti people should use that ndo aya amuri kuona yanenge akati achishanda semakwai acho magrafo ayo amuri kuona ari apo pane kwaanotobva iwo ayayo ndo anoshandiswa nyange mukaenda kunana extension kuma-new stands kuri kuvakwa nevanhu ndo the same thing zvikushandiswa ndo ari kushanda semakwari saka iwayo pakapinda kuti 15 cubic ingori footing right tobvapo toenda ati mabricos nechatsogoni kutaura kuti zvakashanda zvingani then zvaa zvakangowanda zvezvi maroro zvakangoenda mudenga tobva ipapo tobva taenda pamalodi aikom think makazvona kuti pane ranga riri apa ranga rine type yakasiyana rakataka matombo ati anga asiri mazihombe anga akati amadiki futi ndo lodi yanga iri apo 15 cubic foot handiti tobva ipapo toenda pane lodi rimwe ranga riri apo neranga riri apo anga riri 2 maloads saka another 15 cubic saka kwapakaita 3 ma15 cubic kureva kuti that's 45 cubic dzangopinda dziri hardcore chete so now yo manje I think most of the clients edu ukamuudza kuti do that vanobva chekutanga novuza kuti that hardcore ndoiwanepi indiri kumushanga vangotora chero vhu mumunda vazadzi number 2
munhu anenge akutsikonzida manje kuti alright that 50 dzikutazve kuti 45 cubic banapa ochifunga kuti inini pelod ndikubhadhara mari. I'm assuming kuti it's about $250. It's an example, guys. Pelod. So unonga kufunga kuti 250 pelod times 3. Ndatoona 750. Saka 750 yekungoisa pasi mwari azvibudi. Handiti. Saka munhu anobva beta ndisachasa izvozvo. Ndozvakanakira akanzuru. Unotofanira kutoisa. Whether you like it or not nyangu ukakomplain. But we're saying kumamisha kumwe kuya. But kumamisha futi kune imwe that alternative yekuti kana kusina this hardcore seriri kune mamwe matombo akata sorukanga rubongo yawe saka vanosefa voshandisa se iroro asi kazhinji kacho client inogona kudza kuti hai ngonotora iyi chiro pamatora zvambasi ende saka vazhinji kana dziri hama dzedze kumamisha kuya nengwa chiza nobva kuti ivhu iri ndio rakatosimba kupfurana pamwe iri votora vhuriya isu hatizoda kuti tikuda kusora vantu kuti masanganira tunoita nevamwe munhu ane choice yekuti zvaanoda musha kwake ikoko because vamwe vanenge vachiti hatina todini kota kumwe sekuya watakaenda kwachireya kuya hadhiko yacho vava storina kwayaiwanikwa kwacho kwainzi kure paita nyaya yetransportation ndo yanga inetsa vaguma vakuisa zvidhina vachiputsira vachisachi uyu zvasefwa zvimahardcore zvacho zvazvasefwa rukanga rukupacheta ndo zvavanga vakuisa mukati mumagepi wochibva ipapo zvakare asi kwasekuru kuya vakaita laki because pamba pavo pangu vari paipai pane chikomo chachini chaiva nemavhu anga akawanda stereki ndo anga ari gravioredu saka ndo laki ravakaita ikazadzwa which is good zvakare saka tingotora for example because mumwe anogona kuti ina handidi izvozvo kana kuti kuna kuti zvamunoimboitawo kumune muchiresva here hatisingatoresvi ende pandinototi fila paya pamwe client inenge choti fila yacho ndio iri kuya type iyoyo maybe munhu werori oyoneya vanoti fila kunzvimbo kwavo ikoko ndio vanenge vachitoti fila iyoyo it doesn't mean kuti maybe yakangofana neri kuno kwatiri asi ino ndo inoshanda zvayo kuno kwatiri hardcore yedu amuzviona vamwe oneuya neyakaita kunge mafufufufu pane kwandikamboona kudombo shava so yakangota kunge ingori yered but yakaita mafufu mashoro that one itype inoshanda ikoko but muno matiri mukokwesendi this one ndo inoshanda mudzimba dzevanhu I think kwese kwandakatenderera so far so good ndo type yehardcore yandakaona iri kushanda kuno uye ndo type yeuyu yavo koza kuna makwando type dzavari kushandisa idzi I think anoda kutotora makwari chaiwo unotora kukwekwe in terms of masimende akashanda kubva pasi kusvika apa it's more than 100 bags that's all I can say more than 100 bags of cement ndo dzakashanda panapa maybe zvokutotuswa ma 110 dzogona kusvika ogona ma 105 ikoko because payakabva yachakayakabva muzasistiriki like I said kuti it's 1 meter kubva pasi kusvika pamusoro saka ndo zvipo saka now I'm so excited because takusvika paslab from slab mudhuri wakutanga wasimuka tichiri ipapo by the way our electrician vazhowo vari kuuya kuzoita tubing from iyoyo hamusati maiona kumaprojects edu ese vari kutanga kutuba from pasi ndo zviri kuitika saka ava vakomana vari kufanira kugeja walist vapedza kugeja kwavo isusu I think by Monday vazhowo vanenge vapanapa vakutanga kuita muchavaona zvakare chavabudisa vachichuba kubva pasi isati yadiwa slab saka these guys havasi kukwanisa kuti vaenderere mberi nekudira slab vazhowo vasati vauya kuzochuba kubva pasi saka ndichakuratidzai because inini itoriwo first time yangu kuzviona vachizviita because yanga iriwo recommendation yekuti ngapaitwe kubva pasi saka Monday guys Monday or Tuesday pamwe ndo patichakuratidzai video yachoni vachichuba kubva pasi pacho pese then slabbing yotanga kudirwa handiti